ndobva ndazviita marara, saka loya yakaitwa marara napo. Hamena uri kuti inoponesa munhu iwe wakatonzwa vhangeri kubudikidza napo, akazviita marara nekuda kwekunaka kwokuziva Kristu, kuti awane Kristu ndiwaniko maari. Izvaiwe saka unofanira kutanga warasa zvese zvaunazvo kuti uwane Kristu. Hazviite kuti uwane Kristu uine zvinhu zvauinazvo, hazviite kuti uwane Kristu uri muchitendero chaurichi. Unofanira kurasikirwa nacho kuti uwane Kristu. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Saka chitendero chebhahai ichi hachiite kuti uwane Kristu uinacho ichocho. Haleluya. Amen. Chitendero chemuslim ichi hachiite kuti uwane Kristu uinacho. Awane Kristu uri muchigure mauri, unofanira kurasikirwa nechigure kuti uwane Kristu. Haleluya. Amen. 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 Yes. Ndiwaniko maari ndisina kururama kwangu. Hanzi ndakazviita kuti ndiwanikwe muna Kristu ndisina kururama kwangu kuri kwomurayiro. Kureva kuti murayiro une kururama kwauinako, but kururama kwacho kuri kunzi ndekwangu napo kwomurayiro. Kureva kuti ndoinonzi self righteousness. Any righteousness which comes by the law is self righteousness. Saka no one is going to be saved through self righteousness. We are only saved through the righteousness of Christ Jesus, and that righteousness comes by faith. Amen. Amen. And the faith comes by hearing, and the hearing comes by the gospel of Jesus Christ. Yes. Ndiwaniko maari ndisina kururama kwangu kuri kwomurayiro, asi kuriko kutenda kuna Kristu. asi ndakazviita kuti ndiwanikwe ndine kururama kuri kwekutenda kuna Kristu. Ndiko kururama kunobva kuna Mwari. Kururama kwokutenda muna Kristu ndokururama kunobva kuna Mwari. Saka zvoreva kuti kururama kuri kwemurayiro hakubva kuna Mwari. Yes. Iya. Kururama kwemurayiro hakubva kuna Mwari amangu. Kururama kwokutenda ndokururama kunobva kuna Kristu, kunouya nenzira yekutenda, hakuuya nenzira yekuchengeta murayiro, kunouya nenzira yekutenda. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Saka unoda kururamiswa unototenda kuna Jesu Kristu, but kuti utende unofanira kurasikirwa nezvese zvaungainazvo. Hazviite kuti uye wakadaro. Amen. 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 Inga sadza chairwani rikabikirwa mupoto, yakabikirwa nezuro isina kusukwa nhasi, hamuridyi? Muridyi here? Poto inofanira kutanga yasukwa yosara isina kana anything chanezuro. Nematsito ekunze chaiwo emoto anokweshwa yosara yachena yozobikirwa sadza vanhu vodya. Iwe ndoda kuuya kuna Jesu wakadaro nemadhaka ako ngozogamuchirwa naiwe, hazviite. Haleluya. Amen. Saka Jesu ati havatori waini itsva vachiisa muhombodo tsaro. Amen. Amen. Asi vanotora waini itsva vaisa muhombodo itsva. Kureva kuti hombodo yafanira kutanga ita new yozodirwa new wine. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Hombodo chi ihomwe iyi, saka homwe is a vessel. Haleluya. Amen. Saka homwe haiiswe zvinhu zvitsva iyo iri tsaro, haidaro. Saka Pauro anoti kana munhu ari muna Kristu achisikwa chitsva yahombodo itsva. Amen. Amen. Zvinhu zvekare zvadii? zvapfuura. Taritai zvose zvava Zvazvitsva. ndo zvinoita munhu kana auna Kristu. Hakuna chekare chaanouya nacho. Amen. Amen. Saka zvinoreva kuti kana wakutenda kuna Kristu, iwewe nhasi wakanteerera, hazviite kuti upinde muna Kristu nebhaptism yawakaitwa kudhara, yawakaitwa kwamarande, haipinze munhu muna Kristu. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Ndo shoko raMwari racho zvarakaita. You must be a new creature when you are in Christ. Zvese zvekudhara zvese ngazvipere. Amen. Amen. Wova a new Creature. creature.
Hallelujah. Amen. Yes. Number 10. Number 10. Kuti ndimuzive iye. Kuti ndimuzive iye. Nesimba rokumuka kwake. Nesimba rekumuka kwake. Nekusongana naye pamadambudziko ake. Nekusongana na Kristu pamadambudziko ake. Ndifanane naye pakufa kwake. Ndifanane naye pakufa kwake. Kuti zvimwe ndisvike pakumuka kwakafa. Kuti zvimwe ndizosvika pakumuka kwakafa. Handiti ndatochiwana. Handiti ndatochiwana chokumuka kwakafa ichi. Kana ndatokwaniswa. Kana kuti ndatokwaniswa. Asi ndinoshingairira. Asi ndikushingairako. Kuti zvimwe ndichibate. Kuti zvimwe ndichibate. Icho Kristu Jesu. Icho Kristu Jesu chaakambodibatirawo. Amen. Amen. Saka vanhu vanoti Pauro akataura kuti anga asina kururama. Anga asiri mucheni parugwaro irworwo. Aiwa. Chaaita handisati ndachibata, aita handisati ndasvika paresurrection. Nekuti Kristu paakamuka kuvakafa akamukira po. Saka rekuti ndakambochibatirwa naKristu. But inini handisati ndasvika pachiri pakuti ndichibatewo. Icho chandakabobatirwa naKristu. Kristu akakubatira chi akandimukira kuvakafa, akandifira ndobva andimukira. But inini ndakafa handisati ndasvika paresurrection. Saka handisati ndachibata. Kwete kuti Pauro aita hansi mucheni. Hallelujah. Amen. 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 Saka kururama kunouya nenzira yekutenda ndokururama kunobva kuna Mwari. Amen. Amen. Kunouya nedzimwe nzira dzese hakusi kururama kunobva kuna Mwari. Hallelujah. Amen. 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 Dzoka kuna Romans chapter 10 kwatati. Mwari vatibasire kwazvo. Yes. Yes. Verse number 4. Verse number 4. Nokuti Kristu ndi mugumo womurayiro. Kristu ndiye mugumo womurayiro. Chirongwa chinoti Christ is the end of the law. Kuti mumwe namumwe unotenda I don't know. Kuti kana Kristu akauya akava the end of the law. Why do we still have the law today? Why are people still preaching the law? Here Kristu are the end of the law. Why do we still preach the law today? Kuda kuti kwatiri law haina kuita end pana Kristu, yakapfuurira ikatosvika kwatiri. Saka ndiyo yatiri kufamba naye. Saka kururama ikoko hakubve kuna Mwari. Saka hakugona kuponesa vanhu. Yes. Kuti mumwe namumwe unotenda. Kuti mumwe namumwe anotenda, kwete anochengeta mutemo. Anotenda aruramiswe. Nokuti Mozisi unonyora achiti. Nokuti Mozisi anonyora achiti. Ndaya kunyora kwa Mozisi. Munhu unoita kururama. Munhu unoita kururama. Unorehwa nomurayiro. Unorehwa nemurayiro. Uchararama nazvo. Achararama nazvo. Asi kururama kunobva pakutenda. Asi kururama kunobva pakutenda. Kunoreva kudai. Imbomira uzi. Munhu anoita kururama kunorehwa nemurayiro. Achararama nazvo. Murayiro unoreva. Ndekupi kururama kunorehwa nemurayiro kunofana kuitwa nemunhu kuti ararame. Amen. Amen. Saka Luke chapter 24 verse 44 Jesu anoti, aya ndo mashoko angu andakakuudzai ndichiri nemi, kuti zvose zvakanyorwa pamusoro pangu pamurayiro waMozisi napavaprofita napamapisarema zvofanira kuitika. Amen. Saka murayiro waitaura nezvani? NezvaKristu. Saka Kristu vaKorinto wekutanga chapter 1 ndiye akatiitirwa isu kururama kunobva kuna Mwari. Saka munhu anoita kururama kunorehwa nemurayiro achararama nazvo. Kururama kunorehwa nemurayiro ndiani? NdiKristu. Saka munhu anorarama kana aite, kana atenda kuna Kristu. Kana munhu atenda kuna Kristu aita kururama kunorehwa nemurayiro, obva ararama nokusingaperi. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ndo zvakanyorwa naMozisi izvozvo. Yes. Number 6. Number 6. Asi kururama kunobva pakutenda. Asi kururama kunobva pakutenda. Kunoreva kudai. Kunoreva kudai so. Usati mumwoyo mako. Usafunge kuti mumwoyo mako. Ndianiko uchakwira kudenga. Ndianiko achakwira kudenga. Ndiko kutiburutsira Kristu. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ya imbonzwa mashoko aya. Imbonzwa kwa mashure mbichana. Verse number 4. Ayo, zvoka mashure ndiko yatichonomira. Imbonzwa mashoko iwaya yataurwa naMozisi. Amen. Amen. Deuteronomy chapter 30 verse 11. Verse number 11. Inoti, nokuti Paulo paaitaura pana Romans akasina kutaurika. Aitaura rugwaro rwanga rwakanyorwa.
vanapopa vaiparidza vaitora zvakanyorwa mumagwaro. Saka whoever anoparidza today anofanira kuparidza achitora zvinhu mumagwaro. Saka kutora zvinhu mumagwaro hakusi kuti munhu angosvika overenga 1 vhesi operera pakoma ovhara bhaibheri ota 4 hours achiparidza. Angovhura bhaibheri kuverenga kusvika pakoma chete. Ayo. Saka ndakaona ushumiri vakawanda ndotsika yavo. Anongosvika akabata bhaibheri pana osvikorisa pachistendi paya ovhura oti da 1 Kings chapter 5 overenga vhesi kusvika pakoma omba ovhara bhaibheri ochitanga kutaura kusvika aita 3.5 hours achitaura. Haasi maparidziro aita kana Paulo uye haasi maparidziro aita Kristu. Kristu mashoko ese aitaura anga akanyorwa, zvese zvaaita zvazvakanyorwa. Hakuna chinhu chakaitwa naJesu changaisina kunyorwa. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Kutorwa kwaakaitwa naJosefu, mushure monge mutumwa auya kuna Josefu achitora mukadzi nemwana utizire naye Ijipita nekuti Herodhi ada kumuuraya. Izvozvo kuenda kwaJesu kuIjipita namai ake nababa vake zvanga zvakanyorwa. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Zvanga zvakanyorwa. Zvekuzobva kwake kuIjipita aidzokera kuKenani zvanga zvakadii futi? Zvakanyorwa. Zvakanyorwa. Haleluya. Amen. Unotonzwa Hosea achiti inzwa Israeri achiri mwana mudiki ndaimuda, saka ndakadana mwanakomana wangu kuti abve Ijipita auye kuKenani. Israeri. Amen. Amen. Exodus chapter 4 verse number 22 inoti Israeri mwanakomana wangu idangwe rangu. Saka ndakati kuna Faro, tendera mwanakomana wangu aende kunonamata iwe ukaramba, saka ndichauraya mwanakomana wako wedangwe nekuti wakarambidza mwanakomana wangu wedangwe kuenda kunonamata. Saka pairambidzwa vaIsraeri kubuda muIjipita vachienda kuKenani, airambidzwa ndiJesu, ndiye Israeri. Amen. Amen. Hauna kunzwa paakatupiwa zita rekuti Israeri panga paita mutsimba. Jacob aita mutsimba naMwari ndobva ndoda blessing, kana musa bless amuende. Zvikanzi unonzi hanzi ukandonzi Jacob, zvikanzi kubva nhasi wakunzi Israeri, ndobva Jacob aregedza mutumwa anonga aenda. Saka Israeri iropafadzo. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Saka mutumwa paakauyawo kuna Mary achianaunza birthday yaJesu, Mary anoti zvingaitike sei? Ndo mutsimba wacho. Amen. Amen. Zvingaitike sei kuti ndiite pamhiri sandaziva murume? Zvikanzi simba rinobva kumusoro chaiwo rokufukidza. Yes. Amen. Amen. Saka chichazvarwa chichaumbwa mukati makomo chichanzi chomweya mutsvene. Chichazozvarwa ari mwana mukomana kana azvarwa mutumidze kuti Jesu. Amen. Amen. Wakunzi Israeri. Saka Jesu ndiye ari kunzi Israeri mwanakomana wangu. Ndosaka ukaona vana vese vakazvarwa naIsraeri vakatumidzwa kunzi vaIsraeri. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Havana kunzi vaJacob, vakanzi vaIsraeri nekuti ndo zita rabva kuna Mwari, ndo blessing yabva kunani? Kuna Mwari. Saka blessing yaMwari ndi Israel. Israel ndiani? Mwanakomana waMwari. Saka blessing yaMwari manje, amen, haidzikire value, inotangira pasi ichikwira. Saka inoita inonzi appreciation in value, ndo blessing yaMwari. Amen. Amen. Saka ukaona ukatenga Benz ichiita $30,000 US, ukazoda kuitengesa after 3 years wakuitengesa 7,000, haisi blessing. Kana wakambewaudzwa kuti blessing pawakaitenga haisi, wapuruvirwa manje beyond doubt kuti haisi. Haleluya. Amen. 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 Saka Israel akablesswa ari 1, ndiye akazvara vana vakatekeshera pasi rese. Blessing yaMwari inokwira value, inoingiriza. Amen. Amen. Saka Jesu anotaura mashoko epana John chapter 12 verse 24 achiti kana tsanga yezve isingairemuvhu kuti ife ichagara iri 1, kuda kuti Israeri mwanakomana waMwari akasafa achagara ari 1, asi kana ikawira muvhu ikafa ichabereka zvibereko zhinji. Amen. Amen. Saka tsanga yezve ndiani? Jesu anofanira kuwira muvhu kuti azobereka zvibereko zhinji. Saka panomuka kwakafa ndokumera kwetsanga yezviyo. Amen. Amen. Kunoparidzira vanhu vachendoka ndokukunga kuri kuita hura yezviyo, wozoipokota kuda unozadza kapu, ukazodyara kapu gore rinova kukuhwa matani ezviyo, ndokuwanda kwavaKristu panyika. Zvabva patsanga 1 yakaiswa muvhu ikamera kuda kuti ikaresurrecta inonzi Jesus. Yes. Haleluya. Amen.
Amen. Amen. Those aitaurwa akasika tauro zvemari. Jesu atauri ukana kutotaura zvemari anotaura ari negative about money. Hapana paakambotaura nezvemari ari positive zvezvatakuita isisi. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Achitoudzawo makati musazviunganidzire pfuma panyika. Kuda kuti musaite nyaya dzemadhiri emari. Nokuti pane mbavha nemakororo. Yes. Asi zviunganidzire pfuma kudenga. Amen. Amen. Pamwe achitaura nezvemari anoti akakufa mumunzwa. Ndiye anoti akanzwa shoko okurumidza kuri gamuchira. Asi kufungana kwenyika nekunyengera kwepfuma zvinovhunga shoko roshayiwa zvibereko. Pfuma chii? Imari. Saka mari inonyengera. Ndozvaitaura Jesu achitaura nezvemari. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Pamwe anonzi neumwe wedzai munin'ina wangu wakuva nenhaka yakasiyiwa nababa neni. Akatora zvese, mari yese akatora. Jesu akati iwe munhu ndiani akandiita mugoveri pakati penyu? Hallelujah. Amen. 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 Ndobva avapa mufananidzo. Zvikanzi nyika imwe mupfumi yanga akabereka kwazvo. Ndobva afunga mumwe mako kuti ndoita sei? Ndobva ati regai ndichavaka matura makuru ndopaza madiki aya. Ndochengetera pfuma yangu matura maomba. Amen. Amen. Kana ndaunganidza ndoti kumweya wangu, mweya une zvakawanda zvakaunganidzwa makore mazhinji. Yes. Chidya, unwe, ufare. Amen. Amen. Nekuti mari yako. Jesu omva ati neusiku ihwo Mwari vachakutorera mweya wako vari kuti fara idya. Amen. Amen. Sizvo zvawakaunganidza izwa mubvunzo waJesu zvichasara zviri zvani. Ndo zvakafanana nemunhu anoimba nepfuma asingapfume kuna Mwari. Saka hapana pakambotaura Jesu ari positive about money. Even though iriyo inotenga chingwa, yes, nekutenga hembe, yes, nekukwira mabhazi vanhu vachienda kunoparidza, but haana paakambotaura ari positive about it. Yes. Even First Timothy chapter 6 verse number 17. Hey, Apostle Paul commanding to Timothy. Verse 17. Yeah. Command those who are rich Command those who are rich. Kuda kuti Paul autaza kuti pana mwana ari rich in this present world in this present world. not to be arrogant, They must not be arrogant, nor to put their hope in wealth, no to put their hope in wealth. Vanhu vane mari, don't put your hope in that money. yes, Hazvina basa kuti uri billionaire. Yes. Don't put your hope in money. yes, Don't put your hope in wealth. yes, Usavimbe nemari. yes, Shoko raMwari rakaramba izvo. yes, which is so uncertain. Izwa, chinoita kuti usavimbe nemari. Money is so uncertain. Yes, Inogona kuita chero zvayaita chero nguva. yes. Amen. But to put their hope But they must put their hope in God, in God, who richly provides who richly provides everything us for our with enjoyment. everything for our enjoyment. Amen. Amen. Saka hope ngaise kunani? Okupai zvokuti mufare henyu nazvo. Hallelujah. Amen. Saka vanhu vakaita mistake vakaisa hope mumari. Yet hope inofanira kuzoona kuna Mwari. Saka shoko raMwari rakachinjwa. Ndobva vanhu vaparidzirwa kunzi vaise hope mumari, mupfuma. Saka vanongoti receive your wealth, receive your money, receive your house, receive your car, receive your job, receive your wedding, and whatever. Havanzi receive Christ, vanzi receive your car. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Saka shoko rekuti ngavareke kuimba naizvozvo zvemari. Saka vanhu vanobhosta vachiti ndine mari ndakazodai vachibuda mumapepa vachinzi vanhu ndove richest in Zimbabwe. Zvese izvo zvazvo harisi shoko raMwari. Mwari haatenderani nezvinhu izvozvo. Amen. Amen. Tati kunyangwe mari iyere itenga sadza inobhadha rendi, but Mwari hanombotaura positive about it. Pamwe akatonzi tobhadhara muterere akandipei mari, vanhu ane mari. Jesu dzaadzisina, Mwari wacho anga asina. Amen. Amen. Pane ane mari here? Pamwe mushasha itoburitsa zvandinaye. Vanhu vane mari, Jesu hana. Vanhu vane mari, Mwari hana. Yes. Amen. Amen. Munhu ndiye akatozoburitsa mari kupa Jesu kuda kuti uyu ndinayo. Mungaiwana kupi? Obva Jesu atarisa mari kuda unomari. Zvikanzi mufananidzo uri pamari uyu ndewani? Zvika ndewasiza. Zvikanzi ipai Siza zvinhu zvake. Munopawo Mwari zvani? Samwari. But zvaMwari manje haana kuzvitaura manje. ZvaSiza ndo zvakabuda pachena kuti chii?
imari. Saka Caesar ndiani? Amen. Caesar ndiani? He was an emperor of the whole world. Kurauti, he was a king of the world. Saka king of the world ndiani? Saka Caesar na Nebuchadnezzar vai representa the devil. Amen. Ndio kurukuzi ipai zwa Caesar kunani? Kurauti ipai Satan zvani? Zvake. Yesu akapedza, he was talking about money. Saka toparidza mari here nhasi, iye Isha akataura izvozvo kuti receive your money cash. Sita kuparidza marovu noi kutoita nemiracle money. Hallelujah. Amen. Jesu akaita zvinhu zvakawanda. Pamwe anodzoka mutero wetemberi nevaFarisi. Amen. Ndobva atotuma Pita kuti enda kurwizi. Hapana mari. But chinhu chinondifadza ndechekuti paaituma Pita kuenda kurwizi kunoredza hove kuti abate hove, kana abata hove otora mari mukanwa mohwe, hove obhadhara mutero wetemberi. Pakati pevadzidzi vake paina bagman anga aripo. Judas Iscariot anga abata bhegi remari. But Jesus mumaincidents ese aida mari haana kumborivhera kubhegi kuti Judas mune mari. Haana. He never did that. Why? Amen. Apa atuma Pita kuti ndanoredza hove, ubate hove otora mari mukanwa yatobhadhara muripo wetemberi. Pita anobva aenda. Judas akabata bhegi remari. Amen. Jesu anoparidzira vanhu the whole day kusvikira kwasviba. Vanhu havachakwanisa kuenda kumba, but vaane nzara. Vadzidzi vanobva vabvunza kuti saka todii manje, vanhu havatovapeya? Ndiye akatobvunza, munofunga kuti vanhu havatengavapeya? Vaswera nzara ka? Svika nomumwe mudzidzi, even pay ye 2 weeks. 2 weeks wages haikwane kutenga chingwa chingadyiwa nevana. Hallelujah. Amen. Nomba mwazi vasvikazi, paita kamwe kakomana kane zvingwa 5 nehove 2. Jesu haana kuti tsvagai mari yekunotenga, kana kuti Judas mubhegi mune mari. Akanziunzai zvingwa izvozvo kuno nehove idzodzo. Nomba Jesu atarisa kudenga nomba avonga. Saka chimidhira mupe vanhu. Judas akabata bhegi remari. Jesu never referred to the bag. Pese paidiwa mari, Jesu anamboti mune mari mubhegi Judas. Aiziva kuti Judas yanga iri mbavha, saka mari yaibatiswa mbavha. Amen. Ende kana mari yapiwa mbavha, Jesu haabvunze mari kumbavha, ndezvembavha. Saka mbavha ndiani? NdiSatani. Akauya kuzoba, kuuraya nekuparadza. Otozoti pamberi apo akutoudza vadzidzi kuti ndakakusarudzai muri 12, but one of you is a devil. Onzi apa akareva Judas Iscariot uwo aizomupandukira. Saka Jesu akaziva kuti Satani ndiada kubatwa bhegi remari nekuti ndezvake. Ndombanzi bhegi remari ndi vafundisi vayo kuti Jesu akatiyesha aita zvemari. Wakamunhu wachibvunza bhegi raJudas kuti mune mari. Hallelujah. Amen. Unotozonzwa John otonyora kudai akuti mukadzi paakazodza Jesu nemafuta enadho aidhura kwazvo, aita 300 nomukaiwo 300 years. Mafuta iwo aidhura, imba yose ikazadzwa nemunhuwi wemafuta, imba yose. Hallelujah. Judas akati what a waste. Mafuta aya angadai asina kuraswa zvaitwa izvi. Kudira munhu tsoka kurasa angadai atengeswa ne300 years. Tozotora mari yotopa varombo. Shoko nobva ranyorwa kuti haana kudaro nokuti airangarira varombo, asi nokuti aiva mbavha, aisiba zvaiiswa mubhegi. Saka aida kuti mari iswe mubhegi wozodi. Saka Judas was a thief, which means Judas was the devil. Amen. Saka Jesu akatora bhegi remari nobva apa kuna Satani akati zvinhu zvako izvi chengeta, ukopota uchizvibira iwe.
Saka Jesu anapo akambotaura nezvebhegi raJudhasi pamabasa ese aida mari. Jesu anamboti bvunzai Judhasi kuti mune mari. Aizawo ndezvombavha izvo. Haadhire nenyaya idzodzo Jesu. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Saka hatigoni kuparidza zvemari. Tinokuparidzira vanhu Jesu. Kana Jesu atendwa akada kupa vanhu mari yekuti vararame ovapa hake, but anenge ari very cautious. Anokupa but obva akupa murayiro wekuti mari yandakupa iwe usazoimba naye sezvaataura. Amen. Amen. Asi unofanira kuti zvandakupa kudai chigovano nevamwe vasina ndo zvandakupira mari. Handakupira kuti uzonzi uri billionaire uchikuda mumapepa kunzi the richest person in Zimbabwe or the richest preacher in the world. Aiwa, so zvandakupira mari. Ndakupira kuti ugovane nevamwe. Hallelujah. Amen. Saka anopa mari kuti munhu azova the richest person oboosta kuti I'm rich obuda mumapepa ndiSatani. Mwari kana akakupa mari oda kuti ugovane nevasina, hakuna munhu aiti changa inacho ndechake. Vaive nedzimba vakatotengesa vakaisa mari kuchechi, mari ikagoverwa kwahama kudai. Ndo shoko raaniro raMwari. Hapana munhu watakamboona akaboosta kunzi ane mari mushoko raMwari. Takutovaona iye zvine. Takutovanzwa rini? Vakuvaka kunana Vainona kwachitenga maprivate jets. Takuvanzwa izvi. Amen. Amen. Vachipinda mumamining ventures. Takuvanzwa izvi nekuti vaita mari. Hallelujah. Amen. Handeina Romans chapter 10 edu. Tina tuchoromwe 30 verse 11. Verse number 11. Nokuti murayiro wandinokurayira nhasi. Murayiro wandokurayira nhasi weIsraeri. Haungakuremeri zvikuru. Haungakuremeri zvikuru. Uye hauzi kure. Uye hauzi kure. Hauzi kudenga kuti uti. Hauzi kudenga kuti uti. Ndianiko uchatikwirira kudenga. Ndianiko achatikwirira kudenga. Kundotitorera iwo. Kunotitorera murayiro. Nokuti nzwisa iwo. Uye utinzwisa kutiparidzira murayiro. Kuti tiuite. Kuti tizouita. Hauzi mhiri kwegungwa. Hauzi mhiri kwemakungwa. Kuti uti. Kuti iwe uti. Ndianiko uchatiyambukira. Ndianiko achakwira ndege kana chikepe kuyambuka mhiri kwegungwa. Andotitorera iwo. Anotitorera murayiro. Nokuti nzwisa iwo. Nokuti iwe utiparidzira murayiro kuti tiuite. Asi shoko riri pedyo kwazvo newe. Mozisi achinja nyaya. Amen. Amen. Achataura zvemurayiro. Akuti asi shoko riri pedyo kwazvo newe. Saka changa achiti murayiro kumusoro ishoko. Yes. Amen. Amen. Asi shoko riri pedyo kwazvo newe. Mumuromo mako. Mumuromo mako. Nomumwoyo mako. Nemumwoyo mako. Kuti uriite. Kuti uriite. Saka kunonzi kuriita kuti chidzoka kuna Romans manje verse 6. Mashoko akududzirwa naPaul. Amen. Amen. Murayiro hausi kudenga kuti uti ndiani achakwira kunotiburusira murayiro wotinzwisa tiuite. Verse number 6. Asi kururama kunobva pakutenda kunoreva kudai. Kururama kunobva pakutenda kunoreva kudai. Usati mumwoyo mako. Usati mumwoyo mako. Ndianiko uchakwira kudenga. Ndianiko achakwira kudenga. Ndiko kuburusa Kristu. Kuti aburutse Kristu uko kwanzi kuti aburutse murayiro. Saka wainzi murayiro ko ndiani? Kristu. Hamuna kuzozvinzwa sei? Hamuna kuzozvinzwa sei? Wainzi murayiro kunoti tiwe mamwe unoda kuburutswa kubva kudenga ndiani? Kristu. Saka Kristu chi? Ishoko raMwari. Hausi kudenga. Amen. Amen. Usati mumwoyo mako ndiani achakwira kudenga, ndiko kuburutsa Kristu. Yes. Kana ndianiko uchaburukira kwakadzikadzika. Kana ndianiko achaburukira kwakadzikadzika ndiko kwanzi kuyambuka mhiri kwemakungwa kuna Deuteronomy. Ndiko kubudisa Kristu kwakafa. Ndiko kumutsa Kristu kubva kwakafa. Ndiani achaita izvozvo? Amen. Amen. Sadaro mumwoyo mako. Nokuti Kristu akati ini ndiri mufudzi akanaka. Zvino mufudzi akanaka anozikanwa nei? Nekurashira makwai ake upenyu hwake. Amen. Amen. Ombati ndinohurasha ndimene ndigohutorazve ndimene nokuti ndine simba rekuhurasha nesimba rekuhutora bheki. Uyu murayiro wokurasha upenyu ndega uyu nekuhutora bheki ndega ndakapiwa naBaba. Amen. Amen. Saka usati ndiani achaburukira kumakuva kunomupa Jesu, anozvimupa nokuti ane simba rekurasha upenyu nesimba rekuhutora bheki. Akataura yacho pana John chapter 10. Ndobva apedza nyaya yacho. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Pana John chapter 2 anotaura futi mashoko iwayo
achiti putsai temberi ini ndichaimutsa nemazuva matatu. VaJudha vakatembera yakaita 46 years ichiva kwaSoromoni. Uye kuti unoimutsa in 3 days, how? Amen. Vatadza kumunzwa. Jesu akataura hanziko. Asina Mose unoona vanogara naye mumba. Akataura hanziko. Vatadza kumunzwa vafunga zvetemberi yakwa Soromoni. Zvinonzi yakaita 46 years. Iwe kuti unoimutsa in 3 days. Shoko robva rati asi iye akanga achireva temberi yomuviri wake. Izwa? Akanga achireva temberi yomuviri wake. Amen. Ndo yaiti putsai ndichaimutsa in 3 days. Hallelujah. Amen. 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 Yes. Number 8. Number 8. Asi kunoreveiko? Asi kururama kunobva pakutenda kunoreveiko? Shoko riri pedyo newe. Kunoreva kuti shoko riri pedyo newe. Mumuromo mako. Izwa padhuze pacho pariri. Mumuromo mako. Ndo pedyo pane shoko. Saka nariri mumuromo mako ringazoda kuti uende kunyamapanda kunotsvaka shoko iro riri muromo mako. Ukaona wakuenda kunyamapanda ushaiwa ruzivo sei kuti shoko raMwari riri mandiri. Riri mumuromo mako nomumwoyo mako nemumwoyo mako. Ndiro shoko rokutenda. Shoko rekutenda ratiri kuparitai. Amen. Saka iwe unofanira kudii? Kuti kana uchipupura nomuromo wako kuti Jesu ndiye Ishe. Kuti Jesu ndiye Ishe. Inzwa mashoko. Jesu ndiye Ishe. Akafanana nekuti Jesu ndiye Kristu. Saka Ishe ndiani? Amen. Isaiah antarirai Ishe Jehovha achauya semunhu. Apari kunzi kana ukapupura kuti Jesu ndiye Ishe, uko kwakanzi Ishe Jehovha. Saka Ishe ndiani? NdiJehovha. Jehovha ndiani? NdiMwari. Saka kuti Jesu ndiye Ishe ndokuti Jesu ndiye Mwari. Kana uchipupura izvozvo nemuromo wako nekutenda mumwoyo mako,